Holy kwakadi mwana wababa kwakadi nebasa. I just want to say sorry nezvakaitika kumudziyo wako. Pakaipa tiri muhondo saka anything can happen. Zvizhinji zvinoitika asi don't lose hope. We will continue helping nenzira dzese dzatinogona nadzo so that zvinhu zvako zviendeke, zvinhu zvako zvikurumidzawo kumuka. But ndauya panapa nhasi nenyaya yadiki but iri hombe. I know a lot of Zimbabweans doesn't listen. Mostly to a person without a signature. They don't listen. Avateereri munhu wavasiri kuziva kuti ndiani anobveka achiendepi. And that's why I just keep on ndichingopawo pfungwa dzangu namaonero angu neanalyzing yangu, but without putting a signature. It's very important for me kungoti vanhu vanzwe shoko randinaro. Chekutanga, let's not say Geza rejoined ZANU-PF because he never left ZANU-PF. Haana kumbobvira akabuda muZANU-PF. Geza haana kumbobvira akamira nevanhu. Since day one akabuda pa public platform achitaura on his channel. Geza had never come up with a better solution to the people of Zimbabwe. Haana chavakaita even kuhondo kwavakaenda, their intention was for themselves, their selfishness. Vachienda kuhondo pfungwa yavo yaingova pane zvavanoda ivo, kwete ruzhinji rweZimbabwe. Never in their intention have Zimbabwe at heart. Since 60 something vari kuhondo. Havana hakuna munhu akaenda kuhondo aine intention yeZimbabwe at heart. Vakange vaine zvido zveZimbabwe pamwoyo vakafa. Most number yatasara nayo, I am sorry to say this, but most number yatasara nayo vacho vari kuzviti maovheti. Honestly speaking, vave kungobudawo pachena kuti ZANU yakadai so that they can gain support kana zvinhu zvanaka muZimbabwe. Geza is the biggest puppet. Chero nekuhondo kwacho aingova mutengesi. Now we are going deep. I know kuti a lot of Zimbabweans doesn't want to hear this because they are doomed. Mukatarisa DJ Holly, mukatarisa kubva the first audio ndakatanga kukusendera before 31st March. I told you kuti Geza is not someone to listen to. Right now tiri kuti ana madzibaba veshanduko vatochwa. Yes, it's hard to say this, comrade. I can call you a comrade because what you are doing, you are fighting for Zimbabweans. It's hard to say this. But vana madzibaba veshanduko was supposed to see. Vosiyana nekutevera Geza because he is an opposition activist. He is not a ZANU-PF member. Madzibaba veshanduko. He is not a ZANU-PF member, was supposed to stay out of Geza's revolution at all. Aiva asingafaniri kuisa kana mhino yake. Ndo zvandakataura kubva pakutanga this program. Ndikati vana veZimbabwe, let's open our eyes wide open. Ngationei kuri kubva Geza nekwaari kuenda. Geza doesn't have anything to do with Zimbabwe.
ndikanzi Murakashi imbwa ndikatukwa, but vanhu havana kutarisa zvandaitaura kuti ndiri kurevei. That's why ndichizoita hasha, because hatigone kutora idea ya someone toisa patable toita look on the idea. Chatinogona kuita is only to discourage each other. I come up here, comrade. First audio yangu, I think if you go back before 31st movement, before 31st protest, ndakaisa audio pano ndikakudza kuti watch out, this Geza thing is not true. Makomenzi ariko, ndikaudzwa zvandakapfekera bhurugwa ini. Nevanhu vari muZimbabwe vari kusuffer the same way we are suffering. Nevanhu vari muZimbabwe vane hama dzakaurawa neZANU-PF. Nevanhu vari muZimbabwe and outside Zimbabwe vari kutadza kudzokera kunyika yavo because of ZANU-PF. Vakataura zvisina basa. And they shouted at me. Tikadzoka futi this 17 October ndikataura kuti varume, ichi chinhu ichi siyanai nacho ichi. Geza haana plan, haana kwaari kutendesa zvikanzi hoyo Murakashi watanga. Ndikadzoka futi pakanzi vanhu vachapiwa grocery ndikati varume, Geza vamuri kuramba muchiti Geza uyu siyanai naye uyu. Geza uyu ari kuda kutitsvagira makuva, vanhu vakati iwe garako unopenga. Right now you are coming up again muchiti Geza rejoins ZANU-PF. Geza never left ZANU-PF. Vanhu havaigadzira chinhu chavo che2030. Saka the moment Geza yaaita zvaaita achiuya achiti Mnangagwa ane problem yedimension, Mnangagwa azoti achiti aizifa ane zvaari kufumura. Ndikati kana Geza ari pachokwadi ngavataure result ya2018 election yakarohwa chigumba. Ezvezvi handikuona kuti vana Jeff Judah vakuya vachizvitaura pano, ndakazvitaura pano. Vanhu vakanditi unopenga iwe, unoda kuramba vachidzokera kuma-election akapfuura, unoda kuramba vachiti, but that was the route. Ndikauya ndikati Geza ngaataure election ya2023 kuti yafamba sei if he is truly apologizing to the rest of Zimbabweans. Zvikanzi election is past. Ndikauya ndikapa example yekuti muri kuti election was past, but you still say Chamisa has no plan. Akatinyepera pa election ya2023. Why do you still put Chamisa in that? Vanhu vakauya vakanditi unopenga iwe. But mapengero angu hama dzangu dzeZimbabwe anenge akanaka. Ndinopenga nichida kuti tionesane, tione kwatiri kubva nekwatiri kuenda, so that we can avoid things like this. Dzekusungwa kwevana veZimbabwe, dzekutochwa kwevana veZimbabwe. But kana iwewe uri opposition activist, what do you need muhondo dzeZANU-PF? Ndoda kumbotumirawo chokwadi negative truth kuna madzibaba veshanduko. Vaitsvagei pazvinhu zvakotserwa neZANU-PF? Ndiri kurwadziwa because ndibaba vevamwe vanhu. Ndibaba vevamwe vanhu vari kudawo kuti nyika iende mberi, but you don't go kune zvinhu zviri kukotserwa neZANU-PF iwe usiri muZANU-PF. Because Geza akauya, ndofunga ndakambokuudzai mukoma DJ kuti Geza ati I 100% support General Chiwenga. Ndikauya ndikauti that's an error under the sun. Yaakaita. I will never support Geza achitsigirana na General Chiwenga. Ndikauya ndikati General Chiwenga is not fit to lead the country. Nechikonzero che-ABC. Right now zvaakuchitaurwa nevari kupa masignature. Vana baba Chinogurei vakazvinzwa zvandakataura izvi. Vakuzvitaura ezifi vari kuzviona kana kuti ndo vazvifunga. But the truth vakanzwa tichizvitaura tichiramba nyaya yaGeza. Nyaya yaGeza, I have never supported Geza from the day one. Ndofunga ndikatomboya pa platform pano DJ ndikati kana chinhu chiri chechokwadi, it's not supposed to be called Geza revolution. It is supposed to be called Zimbabwean revolution. Ndikaitwa Murakashi. Where are we right now? Back to square one. Chavaida chakaitaka, hanziti makagari makavharwa kumeso, makabatwa kumeso, mukapfekedzwa jira reblack. Iyo vachigadzira havo bumbiro ravo ravari kudaidza rekuti vasvike 2035 vachitonga. Ndokusaka makazonzwa gamba kwachiti 2030 hakuna arigona kuimisa, because we as Zimbabweans we have failed ourselves. Tiri varume venhema, ndakambozvitaura, and I will repeat this.
ini newese achateerera tiri varume venhema muZimbabwe. Mabhora takamedza hatina kana mabhora. Because ZANU-PF yeye chibhazi chefamily chataigona kungobata isu seZimbabwean tikachiramba. We as maZimbabweans, we just have to come up with one solid plan. Takaitei after that. Hanzi hakuna anogona kumisa ZANU-PF kana asiri muZANU-PF. Are you for real? How many millions of Zimbabweans dziriko kunzoko? Tisina kutsvaga leadership, kungomuka varume tichiti hatichadi. We are sick and tired of this ZANU-PF. We are going straight into the streets. We no longer want ZANU-PF in power. Azvitori zuva ZANU-PF will go. As long as tichiri kuda kuona chamisa kumberi, tichiri kuda kuona vari kubva muZANU-PF vanatsenenga muvanani vachizotaura nesu, hatibudiriri. Tinoramba tichitenderera panzvimbo 1. The circle will never be broken. Asi nyaya yangu ka inondipa hasha ndeyekuti maZimbabweans, let's wake up. It's high time to still sleep negumbezi dema ratakazvivhara naro. We need to wake up. If we wake up, muchaona kuti we caused our own sufferings for the past 45 years. We caused our own sufferings. Nechikonzero chekusateerera. If you don't know the person who is speaking, you don't care. That's why we are where we are right now. Even imi DJ Oli mukatotaura havateereri because vari kuti hatikuzivi. Saka iyo yekusateerera iyo ndio icharamba ichitinyudza. Yekusateerera. Imi Macheso akaimba akati vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa. Guys, let's be serious about this. Let's wake up. It's time to wake up. It's time to wake up. It's time to wake up from our sleeping. Tichiona chatiri kuda isu. Manje so tichamhanyiswa muno South Africa zvokutorevesa. Ende musafunga kuti Operation Dudula iri kumira. Operation Dudula iri kutoenda mberi. Vanhu vaya vari kutoita zvavari kuita munyika mavo. Isusu kana tazova serious chaiko, we are going to fight ZANU-PF in and out. We are going to fight ZANU-PF without anyone leading us. Just leader isusu sema activists eZimbabwe. How many millions are we? Murikunuza tikaita 3 days dzakasimba tichirara nekugara mumastreets memwe. Takavharira mastreets zvakaitwa paCameroon. Vanoenda into Excel vana Mnangagwa avo. He is nothing compared to the whole of Zimbabweans. Musalipa hasha mani maZimbabweans. Mnangagwa is nothing compared to all of Zimbabweans. We are 16 millions, but we still fear 5 people out of 16 million Zimbabweans. Tichiri kuvhundutsirwa nevanhu vashanu kana kuti 5 families. No man. Zimbabwe ngatimukei. We don't need Gesa, we don't need Chamisa. We need to go out there. Toita chinhu chedu seZimbabwe. Togadzira ma-elections atinoda isu seZimbabwe. Ezvo zvibumbiro remutemo hapasisina. There is no constitution in Zimbabwe. There is no constitution. Wada anongoita zvaada. Ezvo mwezi uri uchizviti ndiri baba wangu ndiMnangagwa. Wakutongoita yaunoda. Wakutongoba mari. Wakuponda vanhu. Wakuuraya. Because hakusina mutemo kuZimbabwe. Isu tongoramba tichiti takamirira kuti kana mchida kutozoti ZANU-PF ibve, it needs an uprising muZANU-PF imomo. To hell with your thinking. Fungai sevarume vakuru nevakadzi vakuru. Ngatifunge sevanhu. Shumba chaichaye kamomoterwa netumakanga inotanga ichirwisa, but at the end of the day inongozotisa. Because tunenge taimomotera turi powerless, but it comes in numbers.
musi watichauya in numbers tichazviona kuti chaingorera chinhu chataigona kubvisa. Mota rinogona kukurwadza kwenguva refu uchingoteta kurisvinwa. Musi unorisvinwa zvenharo unososera wakufamba wakumhanya. Chituruturu chaicho chinorwadza munhu. Musi wachinosvinwa chinoita kunge papasina chinhu ichocho. Ndo zvatakafanana nazvo maZimbabwenzi. Tine chituruturu chatiri kuramba naso isu kuti chisvinwe. Apa chiri mumhino. Chirongoda munhu anangochipfanya chotobuda. But kana tikasadaro isusu tega, we will suffer the rest of our lives. Right now mwaka wakati vana Job Scala vazodzoka vauya nekuti vanzi vari kudefenda constitution. Which constitution are they defending? Iyo varivo vakatengesa triple C. Vana biti vakatengesa triple C. Vana madhuku vakatengesa triple C. Ndo vanhu vatingati hanzi vanoda kutimiririra. Bvai apa mani maZimbabwenzi. Wake up man from your dreams.